Biggie Tembo committed suicide. Mafiro akaita murume uyu akarwadza ruzhinji rweZimbabwe nekunyika kwavakanga vaitawo mbiri zvakare, kunova iko kuUnited Kingdom. Chikwata cheBhundu Boys ichi chakavambwa mugore ra1980, immediately after independence, asi kubudirira kwavakaita nejourney yese yavakafamba yemusic, varume ava vakazosvika pakuita makara asionani. Vakasvika pakunetsana, izvo zvakaita kuti vanongedzane nongedzane, zvakave nenyaya dzakawanda dzekunzi uchazviona, uchazviona. Biggie Tembo akanga ari muimbi wemuBhundu Boys, ndiye akanga ari lead singer, asi akanga asiri iye band leader weBhundu Boys. Vakomana ava vakaita mbiri zvechokwadi kubva kuma80s, early 80s uku tichienda kumberi. Kunetsana kwakaita chikwata cheBhundu Boys ichi chiri sechimwe chikwata chakasimuka kubva muno muZimbabwe, kana kuti chikwata chekutanga pakati pezvikwata zvakatanga kubuda munyika yedu yeZimbabwe zvichienda kunoridza kunyika dzevachena kumhiri kwemakungwa uku, iBhundu Boys. And zvechokwadi, Bhundu Boys, vakomana, tikada kuicompare nemabhendi ariko nhasi, handisati ndaona bhendi rekuti rinoita popular munyika maro makafanana nemuZimbabwe munomu, robva razonoita futi popular futi muUnited Kingdom nedzimwe nyika dziri muEurope. Vakomana ava vakaita maceleb muno muZimbabwe nekunze. Zvasiyana nevaimbi vari kubva muno muZimbabwe nhasi vachienda kunoridzira mamwe maZimbabweans. Tiri kutaura vanhu vakabva muno muZimbabwe vachienda kunoridzira varungu, rumwe rudzi rusiri maZimbabweans, avo vakanga vasingatonzwe kuti Shona iri kumboimbwa seiko. Chikwata cheBhundu Boys, vakomana, zvechikwadi, tikada kutarisa mabhendi aripo nhasi, hapana rati ranyatsomecha mastandards akagadzirwa neBhundu Boys, nekuti zvechokwadi varume ava, kana totaura pachingezi, tinenge taakuti they reached dizzy heights. Saka ndisati ndapinda panyaya yekuti chii chakaitika kuti Biggie Tembo agosvika pakuzviuraya, regedzai nditange ndarapanura nhauro yekuti Bhundu Boys yakambovamba sei, uyezve chii chakazokonzeresa kuti vakomana ava tigozonowira panyaya yekuti Biggie Tembo akazvimiririra iye ari mumwe chete pakati pechikwata cheBhundu Boys agozosvika pakucommita suicide, izvo zvakakatyamadza vazhinji, uyezve chakarwadza vazhinji kuparadzana kwechikwata ichi vakugara muUnited Kingdom. Saka regedzai ndipinde munyaya iyi, ndinyatsoitsetsenura kuti ndijekese nhaurirano yekuti sei vakomana ava vakasvika pakuparara kusvika vakunongedzana palevel rekuti mumwe akanga akuti nhingi ari kundiroya, ngana ari kundiroya. Kana totaura zvaBiggie Tembo, tinenge totaura zvekuti murume uyu was extremely talented because he was the game changer muBhundu Boys, uyezve akanga ari stage driver. Kana totaura zvevaimbi vaive nevhevhe pastage, kana kuti vaiisa morari pastage kusvika kunobuda kustudio, Biggie Tembo remains one of them. Mukomana uyu, zita rake rekuberekwa achinzi iye Biggie Mhosva Marasha, was born in 1957, achizofa zvake mugore ra1995. Akazosara ofa hake, asi akanga atosiya kuridza nechikwata cheBhundu Boys, izvo zvakaita kuti chichikwata chisare charukutika. Uye kusiya kuridza kwaakaita neBhundu Boys achiendawo, hakuna chakazombofambawo. Akuitawo ega futi zvakare iye Biggie Tembo, kwaakaendawo ikoko hakuna chakanyatsofambawo, kana totaura panyaya yekudzokera palimelight kana kuti pambiri yavakambenge vagadzira. Biggie Tembo and the Bhundu Boys were like hand and glove because their act together was just watertight. Nziyo dzinoti Simbimbino, Hatisi Tose, Tsvimbo Dzemoto, Faka Pressure, Kuroja Chete, Baba Munini Francis, Chekudya Chose, pashoma pedzizhinji idzi dzandataura, vakomana, nziyo idzi mukada kunyatsoteerera zvakanaka, kana kuti vakanga varipo panguva iyi, tinotenderana kuti vakomana ava vakanga vachirova hit after hit, uye vakaita mbiri zvakanyanya mukati menyika ino yeZimbabwe vasati vawana zvavo mukana wekubuda kuenda kunze. Iye mushakabvu Biggie Tembo ndiye akanga achishaura mukati mechikwata ichi, asi akanga asiri iye band leader. Sekureva kwandamboita, munhu akanga ari band leader akanga ari Rise Kagona. Murume uyu akanga ari mbiru, Biggie Tembo uyu, nekuti ndiye akanga akabata chikwata cheBhundu Boys. Biggie Tembo akangoti achipedza primary school yake, akabva aenda kubasa, ndobva aita domestic worker pamurungu, izvo zvakaita kuti igozova learning process yake yekudzidzawo kutaura chirungu nekuridza electric guitar. Semunhu akanga akajaira kuridza mabhanjo ekugadzira nemagaba ayaya, apa akanga awana mukana nekuti uyu murungu waaishandira uyu akanga ari musician. Saka Biggie Tembo aibva ati murungu paanenge abuda, aisara achibva aba gitari riya riya, obva atanga kuridza. Saka kugona chirungu kwaakaita uku nekufamba kwenguva yakazove a big advantage to the Bhundu Boys, nekuti it made Biggie Tembo to play a pivotal role. Role yakazoplayiwa naBiggie Tembo neadvantage yekuzogona chirungu ndeyekuti kudiko. Vakomana ava pavakawana mukana wekuenda kunoridza kuEurope uko, nekuti vakanga vaita mbiri muno muZimbabwe, vese vakanga vari muchikwata ichi vakanga vasingagone kutaura Chirungu kana nekuverenga. Saka munhu akanga ari pamberi pevanhu vese panyaya idzi akanga ari Big Tembo, nekuti yakanga iri nyanzvi yekutaura Chirungu uye akanga achigona kuverenga pamwe chete nekunyora. Uku kugona kuverenga Chirungu uku nekunyora nekuchitaura zvakabatsira pakuzonosainwa kwemacontracts, kuverengwa kwawo nekuwirirana pakutaurirana nhaurirano dzekuti vaone kuti vangazvifambisa sei vachisimuka kubva mukati menyika ino yeZimbabwe vachienda kunoridza, kana kuti kunoridza nekugara muUnited Kingdom. Saka zvose izvi zvakabatsira pakuti vagadzire chikwata chavo vachicommunicata zvakanaka nevachena vekumhiri uko kuUnited Kingdom, izvo zvakaita zvakare kuti nekugona kwake kutaura Chirungu nekunyora nekuverenga zvakaita kuti vagosvika futi pakuti chichikwata ichi chaparara. Chikwata ichi chaiita nedzimwe nziyo dzandataura munyika muno. It attracted mainternational promoters, and zvechokwadi upenyu hwevarume ava hwakabva hwashanduka for the good, and they left for the UK in the mid 80s. Bhendi iri rakamboridzawo futi munonzi muWembley Stadium muya muya mugore ra1987, vachiridza nemukadzi ainzi Madonna uya uya nemamwe maEurope top bands akanga aripo ipapo, kuratidza kuti vakomana ava zvechokwadi vakanga vaita mbiri yaityisa, nekuti just imagine kuti imo muUnited Kingdom makanga muine mabhendi akanga arimo, akanga achitoridza kare, akanga aine mbiri, nedzimwe nyika dzese dziri muEurope nedzimwe nyika dzakatenderedza maAmericas mese umo, inyika dzevachena idzo. Asi vakomana ava vakanzi for that time they were the best when it came to music. Vakave one of the top bands dzakanga dzichitonetsa, zvekuti they shared stage nainternational musician akanga aripo, akanga achinetsa, anonzi Madonna. Vakanoridza muWembley Stadium, which is a very big stadium, and they played three consecutive nights vachiridza variko kuWembley. Iri bhendi iri rakatombotowawo kunonzi kuNorth America, rakaridza futi munonzi muHong Kong neEurope. Iyi vakaitenderera kwete zvekumbotamba. Bhundu Boys iyi yaitoitawo mbiri zvekuti yaitoridzwa paBBC Radio, and they were topping the charts, meaning they were making a lot of money compared back home. Varume ava is one of the best bands that made it, zvekuti vanoita maceleb muno nekuUK. Saka mukugara kwavakaita muUnited Kingdom umu, mbiri yavo ichitenderera, vakave maceleb kunyika iyoyo. Ko hondo yakazovambira papiko? Ivo vakanga vawana mukana wanga wakanaka kwazvo, uye nembiri yavakanga vawana nemari yavakanga vachiita, zvese izvi zvakabva zvazoshaya basa nekufamba kwenguva, nekuti vakomana vakatombosainwawo neyainzi Warner Brothers, vapiwa contract yekurekodha music yavo. Bhundu Boys yaive namaneja wechirungu anonzi yeGordon Moore. Pakurongwa kwese kwezvinhu kuti ivo vagozobva munyika ino yeZimbabwe vachienda kunoridza kuUnited Kingdom, ndiye akanga aronga zvose nekubatsirana naBig Tembo, uyo akanga achinge aine rurimi rwakanga rwakajeka pakutaura Chirungu uye pakuverenga nekunyora, nekubatsira vamwe vake kuti vanzwisisewo kuti macontracts anga akanyorwa kuti kudiko nepekusaina pacho. But when it comes to decision making, Rice Kagona aibva azopinda ipapo, nekuti ndiye akanga ari band leader. Nekufambawo kwenguva, vakomana vakazoita cope up, nekuti vakanga vakugara muUnited Kingdom. Varungu munongovazivawo kuti kana pangoita dovi chete, aiwa, vanobva vanamirira ipapo serushambwe, vanobva vazovewo segonzo pachidokori. Vakomana vakanga votogara zvavo munyika yeUK, nekuti basa rakanga rawandira ikoko. Mari yavakaita, vakasvika pakutenga imba muUnited Kingdom vachibatsirwa nemurungu uyu, sezvo vakanga vaakugara imomo. Saka imba iyi payakatengwa, yakabva iswa muzita rekambani yaitungamirirwa namaneja iyeyu uyu, izvo zvakaita kuti ivo vasave nesimba rakanyanya. Kureva kuti Bhundu Boys paimba iyi yavakatenga iyi vakanga vasina simba rakanyanya, nekuti zvose zvakanga zvichitungamirirwa nemurume uyu wandati Gordon Moore, anova iye maneja wechikwata ichi, kana kuti akanga ari maneja wechikwata ichi, izvo zvakazoita kuti mukufamba kwenguva zvigozokonzeresa matambudziko. Saka mukushanda kwavaiita zvavo vachienda mberi, vakomana ava vechikwata cheBhundu Boys, vachiita zvavo mashows, vachiita marecordings, vachiita zvakasiyana siyana zvakanga zvichivaunzira mari sevanhu vakanga vagadzira zita, izvi zvese izvi zvakaita kuti chichikwata ichi chiende kumberi. Vakomana ava vakabva vazorekodha albhamu ravakarekodha rakanga rawanda Western sound, vachiimbawo neChirungu, apo pavakanga vapiwa contract iyaya neWarner Brothers. Maitiro avakaita apa, marekodhero avakaita apa, ava havana kuziva kuti vaakutanga kutozvidonhedza palimelight pavakanga vari, nekuti varungu havana kutambirana zvakanaka nemumhanzi wavakanga vaisa mutsva uyu, unova iwo wakanga uine Chirungu. Wavakanga vasanganisa watinoti mawestern melodies avakanga vaisa ipapo nemaenglish lyrics. Varungu vakanga vachifarira that jit part of it. Iya yaZimbabwean sound yakaita kuti vaite mbiri, vakwanise kuwana mukana wekuenda kunoridza kuUnited Kingdom nedzimwe nyika dziri muEurope nedzimwe nyika dzakaita sana Hong Kong dzandambotaura. Saka izvozvo zvakabva zvatanga kuvadonhedza palimelight, nekuti vanhu havana kuzotambira music iyi, kana kuti varungu vekunyika iyoyo havana kutambirana nayo zvakanaka music, kureva kuti nemashows zvakabva zvava affecta. Vachishanda vese kudaro, vachitarisa mari dzavakanga vachinge vachiunganidza nedzavakanga vakubata panguva iyoyo, vakanga vakubata mari shoma. Mikana imwe yavakanga vachiwana yakanga ichivapa mari yakawanda nekugara zvakanaka. Zvose izvi zvakatanga kutapudzika tapudzika zvishoma nezvishoma, kusvikira Big Tembo akaita the first person kutanga kuonera kuti murungu uyu ane mari zhinji dzaaitora achishandisa, une mari dzimwe dzaaitora dzavakanga vasingazivi kuti dziri kumbonyatsokufamba sei zvakanaka. Saka Big Tembo akatanga kuchiprotesta kuti, "No, inini kana zvakadaro zviri nani kuti inini imba iyi kai zviri nani itengeswe, inini ndipihwe sheya yangu, kana kuti tese topanana mashares edu, mumwe nemumwe otanga kuzvigarira achizviitira zvaari kuita, asi tichishanda zvedu pamwe chete." Izvo zvakaita kuti maneja naRice Kagona vapandukirane naBig Tembo. Mukomana uyu anonzi Big Tembo akabva avataurira kuti, "Vakomana, inini kana ndikamira kuridza nemi, hakuna kwamunoenda." Iye akanga aine chivimbo nekuti akanga achiganza, nekuti ndiye akanga agara ari pamberi pechikwata ichi, uye chikwata chaifamba zvakanaka pakubatana kwavakanga vakaita vari Big Tembo neThe Bhundu Boys. Vachidaro mukushanda imomo, nerimwe remazuva Rice akabva ati, "Haa, iwewe toda kukuratidza kuti isusu we can do without you." Zvechokwadi, musi iwoyo akabva anzi, "Chibva wambomira kuenda pastage." Vakaridza vari vega. Big Tembo akamira zvakapasaidhi, akati, "A ah, imboitai timboona." Asi maitiro avakaita musi uyu ndiko kutanga kudonha kwechikwata cheThe Bhundu Boys, nekuti mafans akanga achivateera, vanhu vakanga vachiziva maperformances avo, vanhu vakanga vachiziva maitiro avo pastage vaina Big Tembo, zvakabva zvaisa mibvunzo mizhinji, uyezve zvakatadzisa kuti maacts avakanga vaakuita as Bhundu Boys atange kudonhera pasi. Bhundu Boys nekurarama kwakanga ichiita panguva iyi, they lost a lot of members. Vakomana vatatu vese vakafa within a period of a year. Chakauraya vakomana ava chimbori chiko? Chakanga chiri chirwere chemukondombera, nekuti vakomana ava vakabuda pachena vakataura kuti, "A, isusu marwariro atiri kuita aya, tine matambiro atakanga tichiita, nekuti vakadzi vazhinji vechirungu vaiuya kwatiri." Saka vakanga vapinda mumitambo yekunakidzwa nemadzimai akanga achivateera, nekuti unoziva kuti kana uri celeb unenge wakusonwa zvakanyanya. Saka apa tiri kutaura zvekuti varungu vakanga voteera vakomana ava, vachivateera zvakanyanya nekuti vakanga vaita mbiri. Izvo zvakasvika pakuti vazhinji vechikwata ichi vasvike pakushaya. Big Tembo kubva ipapo akabva anetsana nemukuru webhendi, ndobva anetsana namaneja. Maneja akati, "Mukomana uyu handichada kumuona zvakare, nekuti mukomana ari kukonzeresa maproblems, uyezve akusvinudza vamwe kuti vawane mari dzavo, vawane mabenefits avaifanira kunge vakasangana nawo panguva yose yavakanga vachishanda as the Bhundu Boys." Ari muUnited Kingdom imomo, Big Tembo akatanga kuita masolo projects aakanga achiita. Akambosenza nechimwe chikwata chakanga chiri imomo chainzi The Startled Insects. They tried to fuse African music, because vakanga vachiimba pop music yavo iyaya, music yakaita kunge rock yavo yavanoridza kumusha kwavo kuvachena, asi hakuna chakabuda. Then Big Tembo tried stand up comedy. Zvese izvi zvakaramba. Mukomana uyu akatanga kuve nedepression yakanyanya, uyezve nekunongedzana nongedzana kwavakanga vamboita nemukuru webhendi, vakanga vapumhana pumhana zvakanyanya, mumwe achiti, "Uchazviona," mumwe achiti, "Newewo uchazviona." Stress yakatanga kuve naBig Tembo yakave yekutanga kushaya mari, kushaya mabasa. Zvose zvakanga zvava kumuafecta. Akave nedepression, akatanga kuabusa doro, akunwa mawiski aya achingodhudhudzira. Izvi zvese izvi zvakakonzeresa kuti Big Tembo pfungwa dzake dzitadze kunyatsogadzikana zvakanaka. Dzamadza atorwa, ndobva aendeswa kupsychiatric hospital, uko kwaakanogara kwezvimazuva. Achizoburitswa ikoko, achibviswa mupsychiatric hospital muUnited Kingdom, akabva adhipotwa achiripo ripo ichocho, ndobva adzoswa kuno kumusha kuZimbabwe. Big Tembo achidzoka kuno kumusha kuZimbabwe, hazvina kuzonyatsokufamba zvakanaka, nekuti akanga angoma ups and downs pakurarama kwaakanga achiita. Sezvo pakanga pasina mari, zvinhu zvese zvakatanga kunetsa, nekuti chinhu chose munongoziva kuti pakurarama chinenge chichida mari, uye kana uchibva kunze uku unenge wakutarisirwa kuti a uyu munhu uyu anofanira kunge auya aine mari yakawanda. Big Tembo akauya ndobva asvikotanga kushanda nechikwata chainzi icho The Ocean City Band, bhendi riya riya rakambobheka mukomana ainzi James Chimombe, kana muchaziva makore acho. Big Tembo akaita maalbums maviri, rinonzi Out of Africa nerimwe rinonzi The Baba of Jiti. Music yaBig Tembo, vakomana, hatidi kunyeberana, it was very good, asi kungoita chete ari ega, vakomana, pakanga pachiratidza kuti pane something chiri kushota, nekuti kubatana kwavakanga vakaita Big Tembo naRice Kagona, kana kuti Big Tembo neBhundu Boys, kwaiita kuti music yavo ive very strong. Saka izvi zvakaita kuti pagova nezinyekenyeke pakati paBig Tembo nekuendawo, kana kuti nekusara kwakaitawo Rice Kagona ari muUnited Kingdom, nekuti ikoko Bhundu Boys haina kumira ka. Rice Kagona akabva ataka kurecruitawo manew members aakapinza muchikwata ichi. Vamwe vakomana vakasvikopinda muchikwata ichi vachitry kupusha Bhundu Boys. Vakomana, hazvina kuzombobvira zvakafanana fanike zvavakamboita vari pamwe chete, kuti Big Tembo neThe Bhundu Boys. Saka Big Tembo ari muno muZimbabwe akatozosvika pakuti akazotengesa imba, kwakuchitora mari iyaya kwakuchiisa kumusic, achiziva kuti, kana kuti achivimba kuti, ndikaisa mari yangu kumusic, obviously I'm going to make it even back kuUnited Kingdom, whereas it was totally going to be different, nekuti zvose izvi hazvina kuzoenda according nezvaakanga akaronga. Mukomana uyu aiti paaigaragara akada kuti abude kudzokera kuUK, achida kunogadzirisa gadzirisa one or two things pamabasa ake aaida kuzviitira akazvimirira iye saBig Tembo, aibva ati akasvika paairport aigona kutanga kutorwara nenjere, zvobva zvatomutadzisa kufamba. Murume uyu, kuti ndimuzive personally, inini murume uyu ndaimuziva because yanga iri shamwari yasekuru vangu. I remember one event yatakanga tiri tese mugore ra1992 kuHarare Gardens, pakanga pachiitwa inzi Zimbabwe Musicians Day, and he was the master of ceremony pafunction iyi, kureva kuti musi uyu taive tose. Saka nekushamwaridzana kwaiita nesekuru vangu, ndine zvakawanda zvandainzwa achitaurawo iye maererano nemararamiro ake, achiti ndine mhepo nemhepo dziri kunditeera, ndine zvandiri kusairirwa, uye ndine zvandakapromiswa, kana kuti zvandakanongedzwa nemunongedzwe kunzi izvi uchasangana nazvo and uchazviona kusvikira pakuzofa kwake. Zvechokwadi ndizvo chaizvo chaizvo zvaakazosangana nazvo. Ndipo patakabva tati, a, saka mashoko aye aaimboreva, kureva kuti aive echokwadi. Big Tembo zvaramba zvose zvekuti kuUnited Kingdom awane mukana wekudzokera zvakare, music muno muZimbabwe yaramba kuputika. Big Tembo akatanga kuita maproblems aya ekuti akati gare garei obva ambotaika njere, omborwara nepfungwa, gare garei omborwara nepfungwa, achitorwa achiendeswa kuchipatara, achiedza kutorwa achiendwa naye kumachechi, achiendwa nawo kwakasiyana siyana kwekuti abatsirwe. Dzamadza azosangana naZex Manatsa. Zex Manatsa akamuti, "A, shamwari, ini ndakuenda kuchechi, I'm born again, kwadi kuti timbotry kuti timboita zvekunamata." Ndipo paakatorwa ndobva aendwa naye kuZAOGA. Dzamadza Big Tembo asvika pakuita kosi yekuita mufundisi. Ipapo ndipo pamwe pandakanga ndaakuonana naye nawo Big Tembo, nekuti paaidzidzira zvebhaibheri izvi aizviitira paAmfic, ininiwo ndichigara muGlenview 7, apo panova padhuze nepaAmfic, kureva kuti takanga tichionana apo neapo nguva zhinji. Big Tembo kurarama kwaakazoita mazuva aya kwakanga kuchirwadza, hatidi kunyeperana. Semunhu akanga ajaira kurarama life yepamusorosoro, zvose izvi zvakanga zvichikanganisa pfungwa dzake nemararamiro aakanga achiita. Even though he was born again, kurarama kwaakaita nekugara kwaakaita, akazotanga kuita chirwere chakabva charamba chichikurumbira zvakanyanya, zvekuti akazotorwa pekupedzisira pacho apo akanga aakuita violent, nekuti akanga asisabatike, pfungwa dzake dzakanga dzavhiringidzika zvechokwadi, zvekuti vanhu vazhinji vaiti vakamutarisa vainzwa tsitsi, misodzi yaitobuda. Akazotorwa ndobva aendeswa kuchipatara. Aendeswa kuchipatara ikoko, ndobva angoti garei garei zvimazuva, takazongonzwa shoko rasvika, tikazongonzwa mhere yarira zvichinzi Big Tembo hakuchisina, afa nekuzvisungirira. Saka kufa kwakaita Big Tembo, ndinorangarira mashoko aakanga achitaura achiti, "Zvose zvandakathreatenwa, zvose zvandakanzi uchasangana nazvo, zvechokwadi ndiri kusangana nazvo." Even though zvimwe zvakanga zviri maproblems akanga achitaura zvakanga zviri zvekumusha, kuti kumusha kwedu 1 2 3 things kune zvoda kuti zvigadziriswe, asi zvose izvi ndakanga ndozvibatanidza, ndozvidzorera pamashoko aakanga achitaurawo andainzwa achibuda mumuromo make, ekuthreatenwa nekunongedzwa, izvo zvakaita kuti agozofa achingoti, "Ndingana akandiroya, ndingana akandiroya kuti ndisvike pakutambudzika kwandiri kuita?" So we simply say Rest in eternal peace. Thank you.